Kapita message ya on daya ribanda nzana baya aisa message kuno shaza ndono ndase ndono ndiji kada arikana ndase ndase ngombi akasa to makadi ati makadi ndakapina ati makadi uyu akabaya paduze aya paduze akatera ba ndipindura ati tiko makadi baya uya akabva pindura akati muditei ndabvunza wewe uyu baya ari kuti muditei kuti baya wei unobva afuta foni yako takata hunde foni wachipisa kutora nefoni akatora foni nenda akaenda pasitobhedha ndakasimudza mubhedha akatangira kusvika panefoni akatora foni akaenda kuseri kwadhuru ndobva dada warakanzwa nyacheraseyanisa kudaro zvatisiyei iwo chisarangura kuti bhaya wacho ambori bhaya wei akanzi bhaya uyu munhu anotenga huku dzekwatete vakasangana naye inini tete vanga vasina foni tete ndobva nditi ndisevhero nhamba dzabhaya ndobva ndabuda ndobva ndanofonera tete afonera tete nyaya dzanhamba dzabhaya makambodzinzera tete mapindiro akandita vakaita vari kundibvunza ndobva kuti nhamba dzida sei ndoziziva ndina kamuta 7 nhamba ndobva ndadzoka kumba ndakamuti hashamwari tete vari kuti nhamba havadzizivi saka iwo nhamba idzi kuti nhamba ndedzani ndakati nhamba ndedzi unatengesa fishi kati alright kazi unatengesa fishi kwewo munhu anotengesa fishi azokuti wakazomusevha kuti bhaya sei iye munhu anotengesa fishi kwewo haugone here kudoko here zvokunotaura kuti munhu anotengesa fishi unomusevha uchiti bhaya kokari gogo fishi kana kuti chii nyaenda sei ndobvataonetsanesana baibai kanesanesana baibai indakazasi ndakazobuda ndakabuda inini mwana ndinosiya mwana kumapinga na mwana chienda kubasa chizobva kubasa chizodzoka ndakazomona iye auya kumapii kuna mamwe ndakasvika ndatsanangura nyaya iye yakazodaiwa ndigaitato chokwadi munhu uyu munhu anofamba achingotengesawo zvinhu zvakawanda atengesa zvinhu zvakawanda atengesa mafuta nehameno zvinhu kune zvichichi anofamba achisima mavhenda aya mama ndobva atikanzira avera sei zvinowanika mwana ada kunetsanaidzira serei motambudzisa mwana nyaya ndobva sei ndobva yataurwa ndobva yapera yakadaro then ndobva kwazoita nyaya yekuti mumwe musi ndakasvika kumba ari manheru ndakati nonoke kupinda mumba past 9 chizonopinda mumba ndikasvika mudzi wangu ari pafoni ndobva vati ndobva ndasvika nditasva foni pangu ndaona ita nomunhu akanzi nhamba dzakasevha kutaxi drive but utana taxi drive manyanaya arikongoda kuendero zvakanzi hapana panoda kuenda ari kubvunza kuti mukuendere kurufu ndakati iye anobvunza alright alright saka tione chi ameseji amukutaurai ameseji amukutaurai ndinotinotaura kuti ndinava kuti varamba nefoni varamba nefoni atakazva hunde yefoni pakaitamunetsa nenyaya yefoni saka mwana anga akamuka anezvematirezi mwana abva atangada sei abva atanga kuchema ndaona kuti tingaramba tichita hunde yefoni mwana achichema zvere sei ndidamisana inazvo alright iyo kana waramba nefoni yako nyaya yakangonaka ndeyekuti ini ndangoti zviri pafoni pabva ndikufungidzira inini ndochokwadi nokuti iwo waramba kuti ndibvue chokwadi chibudise chokwadi pachena ndobva tarara then mangwana acho kusei ndobva azoya nefoni iyeye pameso pangu kanimisa kada foni yacho imameseji munhu iyoye adita mameseji ake kudhara atita meseji ake ko akowo awaitaura naye acho ari kupi zvakanzi angu ini ndaiti iye akadhirita ake indodhiritawo angu saka mameseji hapasina mameseji yasara iripo ndeyekuti pamusoro pakanzi this message was deleted pakati pana okay kuzasi kuna meseji yakanzi this message was deleted but nyaya yacho vakandiyakataisenda sei inonetsa because ini handikasara sei handizvinzwisisa. So what is your complaint to this point? Complaint yangu inini iri pakuti nyaya yadaro takazoti tagara dzimai ndobva auya ndobva azoti wakazoti hawakwanisi kundiregerera panyaya ipi
panyaya taxi drive ndakati nyaya yetaxi drive izvi zvandikwanisa kuregerera kureva kamweninika mufa ndofa ndomufana sei vandokuregerera bcause nyaya ndirama chiifunga ndobva saka pana takagara nata pana takatogarira vana kati 25 years angagarire vana ati kana yoita avagarire vana vanonomba kunya vanosiyapisa musha wenyu asi aurai tikasi ndoenda baibai ndifanira baibai indobva ndapura chinogeza mai ndobva asara mumba ndokutora mari yanga iri mumba yanga iri mari yekuti kana kubasa vandoshanda nini ndokuwa mari nandichitira goridhe saka mamune 4000 mota mamune 1300 wallet mamune $200 mari yese yakaita 5.5 ndobva atakura mari iyoyo nemakiyo more than nelicense ndobva aenda then ndobva azora kudzirasika kwakadaro mangwana ndamutevahosha kumba regero chipanyata se dzakatishukirira akati ayo kumbe regero yako ipo ndokuti uda zvinhu zvakaita sezvandinazvo vanekana kada zvakangwana chese tenechi nezvinhu zvayo bozozvizora se kuratidza kuda zvinhu sterei saka nenechi nezvinhu zvazvo ndobva azosiya makiye mota asiya makiye mota ndobva aenda kunyabhira aenda kunyabhira ndokumba kwavo vabereki vake aenda kunyabhira after 3 days baba ndobva azondifonera vakanditi mukwasha ndakaita sekuti muchatonditumirawo mari yefertilizer ndakuambira zisikaite kuno kati iko zvinoti manya ipo ndoti mari ndoyakatakura nani nemwana wenyu yakaitawo ndo mari yakaita seyakaya mari yakauya nayo imari ndeyenyu isa ndingaita se handingature mari yo takatenga fertilizer akati zvakasaka mimimi mari imoya kunotora sei tasaura nyaya kati haina kwasira sei kwaikukondindega totomirira mukoma nobva mukoma ndokwanisa kuya rini asi iyo patakambotaura navo vakatokwanisa kuyakomisa 2 February pakati 2 February kure hakutase hakuite bcause nyaya inenge yaita sei inenge yagarisa kati orai tichazva mukoma ndobva vazofonera mukoma uchinhoi vafonera mukoma uchinhoi ndobva vataura mukoma uchinhoi vakati ndakunza maine nonyikombomuita sei kutaura nyaya ngazise nyaya then ndobva vatumirwa ndobva enda uchinhoi mukoma ndobva vandifonera unodhana uchinhoi ndasvika uchinhoi ndakasvika muchinhoi ivanga vatosvika zvakanzi anababa vakati amanyaya aita kuti tigarise murora dare ari ega pamwe pachida kuti kuya kwaita akaifanira kunge auya nomunhu auya naye tatsanangura nyaya ipi iyi paine hama yake noti akagarisa munhu dare pasina hama yake nyaya vanga vaenda seridza kwatiri saka zvomochiita imi chifonera sadombo monza kuti aripe kana akwanisa kuya kunoa andimunda ikoko ndobva tafonera sadombo ndisekuru vacho akati uyai kuno kundiriko kunyabhira ndobva tapinda mota ndokuenda kunyabhira ini namukoma natete naiye tana kunyabhira tasvika kunyabhira kuya ndobva tataura nyaya ikakati inini kuti ndigare nemudzimai ikoko handichakwanisa mudzimai hamushari ndobva vakanzi ndobva ndabudisa gupuro ndakati gupu rangu ndeiri sadombo sekuru ndobva kuti iyi nyaya yakase handichaikwanisa yakutopamba vacho saka regaendera sei regaenda baba ndobva vanoudzwa ndobva vati tete ngauye kuni tete vadedza tichitobvadza vakadzira vakati ndadedza ngatizaribatichi vati nyaya iyi handikwanise kuti titambire mwana wangu izvi munofanira kuti mubvise mari yangu yese yakasara pakuroora ngaiuye pamberi mwana wangu mashure mobva pana vamoenda munotangira nyaya yenyu kuna tete vari kuchegutu hanzvadzi yavo munotangira nyaya yenyu kumudzoka kuti kuno alright brati hamukoma vati hangarifonechi tete tivazoita sei tikakutendo vakati mangwana handipo yanga isatati vakati mangwana asati handipo ndokuenda kukoti kwamubhiyevu ozondona mande madzoka sande manheru tete ndobvandisira meseji vakati pamunini nyaya yeye ndafunga zvakanaka hachadati muye kuti kuno kana muda kuya kuno kuti nyaya nditaure nyaya yenyu iyoyoyo chifonerai vanivina vangu nevakoma vangu nasekuru baba vedu vauye papi vauye panyaya iyoyo mutaure nyaya yenyu vanhu vese vakaungana nokuti musi wamukaroora vanhu vese vavanga vari chirombo varipo kati hama titenyana ndati ndifonera vanhu ava vauye nokuti ini musi wekuroora wacho handisvika kafundira izvo zvakaita kune kompleni yemari makatomboitaura akadzoka here nemari yako akakupa mukadzoka ndiani akatora action wavaudza kuti mukadzi yatora mari yako hapana akatora action yakutorwa kwaudzwa uchada mukadzi munogarisana sei kana pakadaro
munogarisana sei kana kwakadaro? Vatete vari pindai vatete. Isu chivanhu chedu ameno sekuru vakanga vachiti zvakuda papemunhu munyaya dzakadaro. Vakamudiki vanetsana nemudzimai makamboinzwa here vatete nyaya yekutaurwa kwai? Ndakainzwa musi wakatouya ipapo. Ndakainzwa musi wakatouya pamba. Musi wakauya pamba vakuuya kunozorambana kwacho kana kumhangarira nazvo kuti munhu akaenda nemari yangu musi wakazvitaura. Chatoda kuti tibatsire sedaro. Mwana akatorwa kuti arohwa akumuri mukwasha akauya mumusha akasika. Hatidi kuti kana auya nechichemo mumusha toita kunge takumukandira. Handiti enda mukwasha ari kuzikanwa mumusha. Zvaari kunouya achitaura dambudziko rake mumusha unofanirwa kuzikanwa kuti iye ari kunonanga panani kuti problem yake igadzirisike. Handiti ini dandiri kubvunza kuti nyaya yemari nekutsanangurwa, nyaya dzakaitika dziri kutaurwa dzakambouya here kwamuri savatete tisati taenda kuna baba? Dzakauya musi uyu ndipatakasvika kunyakira kwasefu. Muchataura nesi aiwa ndati anzvadziwa vatete vake imi garai ipapo. Avo ndiyana timbogarai pasaidi ndopa vanhu basa vanofanira kuita basa kana rauya mugusha rakadai before imi sababa nyaya yenyu irapa. Imi menyu yamakanga mabvaura kuti ndikuda pfuma yangu ndo yenyu chaita imi chimbogara yavo. Vatete nyaya iri kutaurwa nemuramu wenyu uyo yakambouya here munzeredzeri? Nyaya yemari handinokuudza. Makanzwa kuti chii? Vakanditsanangurira nyaya yavakatanga kunetsana yabhai ndeyavakanditsanangurira tikaigadzira tiri pamwe chete. Achiti chii mwana wenyu? Vakauya vakanditi tete vakauya nenyaya yekuti mainini vari kuti pane munhu ari mufoni mavo afoni akusenda meseji achiti mamuka sei. Ndobva ndati saka pamaiona meseji mazoita sei yanza atangotaura nanyaya yakati sei ikapera takadzidzisana nyaya tinobva kwangu nyaya ndobva yapera vadzokera mumba kwavo. Wakauya imwe taxi driver yaitwa taxi driver iyi pamina havana kundiudza nezvayo. Vakangonetsana kumba kwavo vangotorana vaudzana mashoko avakaudzana. Maini vazondifonera vakati tete mungazonzwa kuti ndini handisisi kokumba. Ndikati chii? Zvikanzi bamini venyu vatanga. Ndandati ko madima uya kuno tagadzirisa semazuva ese zvasoita. Zvikanzi ivo vandiudza mashoko ekuti uchazosara uri wega pamba panapa inini ndaenda. Ivo hauna kusiya wapisa musha kumba kwenyu saka ivo dzokera kumba kwenyu. Ndikati saka imi uyai kuno ndizovafonera mouyu zvandavaudzona handei kwatete varamba vatobuda saka ini ndapenda. Ndikati makufu zvikanzi ndamubhasi. anga ambhazi ndiani? Ndimainini. Mainini vakanga vambhazi Vapedza zvonyapinda.
chatinoitira izvi kuti tione kuti pano panotorwa mari 4,000 iye zvinoti kana vatorwa 4,000 nango kukanzi makazara kuti vapendoku muda kutongwanini hamungamboiona pano zvichitsvaga nyaya yei 4,000 zvivaikuda kuti murume uyo ataure dare tigomubatsira paonini kuti kana mukadzi uyo akatora mari yake anofanira kumupa bhegi mari yake handiti kuti kana asina kutora mari yake makaenda here kumapurisa pamudini kuisa ripoti kuti mukadzi wangu atora mari yangu yebasa 4,000 akaenda nayo mapurisa asina kuzvita nokuti haana kutora mari taida kuti gadzirisana ndobva mazotoona imimi kuti kurambana kuri nani aende hake ne4,000 notoda kuenda patinofamba nemi zvorosvika ndokubatsira pamuda kubatsira mukadzi ndiwa musisiri kuda here mazonolokwa nababa toda kuma yavo handiti ndizvo ndavazoona kuti kugarisana kwacho kuramba kuchinetsa kuti nyaya dzoramba dzichinetsa kusvika pakuti mukadzi kana adaro anenge asatrustika andavazofunga zvinasiyana naye so ndozvatiri kuti nyaya yamukuda mudarimi ndeyekuti mukadzi uyo hachatrustika akanditorera mari yangu akaramba kuidzorera saka zviri nani aenda hake chokwadi kwakadzorera mari yacho uda kuti adzorere mari iyoyo bva inobva kwavo muda kuti adzorere mari agobva oenda kumba kwavo saka kudare mari ngei taizobatsirwa kuti tikwanise kuti adzorere mari tigone kumba tigone kumuchidzorera mari hatida kumuona achitora inyaya yevanhu kuru zvamungadai makaisa kana kuCID kana kumapurisa kuzendera kudii because munhu patorwa mari yakawanda saiyo haidi nyaya yekuti tingati tinotaurirana pane nguva yakareba zvakadii mari yatorwa wiki hamusati manonoka idai kumapurisa handiti inoda kumapurisa even due humanitary jurisdiction yatingaviti kushanda nayo zidare recommunity court mari iyo yatitora nezvayakawanda handiti inotoda claim inotobva nekumapurisa oitwa matanho ose anogona kunge achitevedzwa kuti muwane mari yenyu patiri kudai isu ndepekuti makanosvika kuparara kunyaya ari kunyavhira ihama yanyu iyanzvazi hamai vavo iwewe unotsvagira munyanya nevavo unotsvaga mwenye wako wedu zvinongoita kuti ipopachakao vakatomutsvaga aiwa kuna zvinhu zvakadaro utsvagirwe munyanya nevanhu utsvaga munyanya wako wedu hati munova kuimploya basa kuti afambise basa rako kuti uzotsvagirwa nevamwe pakudii iwe vabereki vako variko muripo ndizvo here kuti mwana akuda kuroora kumusha kwevanhu anotsvagirwa munyanya nevanhu ivavo murikuu yes ndomutemo wacho kana kwedu nokuti mangwana kana pakunoitika nyaya dzakadai munokunza kuti sekuru veuyo vangakubuditsirei chokwadi chinonzi munhu ari kuenda ari kukomplaina kuti munhu adai ari kuti aiwa zvakutoda baba vake ari kutaura kuti chiimiyana zvinoda baba era zvinoda vatete zvinoda muramu zvinoda ani wokuti gare pasi mugone kudii kutaura mukwacha uyo ataura akasununguka achitaura nevanofanira kutaura navo vana teta ko baba vari kuisirwe ya nani chamasi
inyaya here ingade baba pari kunoda baba manje ndopekunge avo manje ava vapuwa gukuro remunin'ina wavo kwatanga taenda kuwana baba munika vabudisa gukuro handiti kureva kurasa vanorambwa vatete avo vatete nenhau yemari yangu nenhau yakazotaika ini zvemukadzanitata kana asina kudzosera mari yangu kana asina kuita chakati handipo tobvunza uyo kuti 4,000 ingave mari yakawanda here zvekuti unorega imba yako iwe ichipira nyaya yekunzwa tora 4,000 yemunhu makatora mari mainini mari yandoziva ndakatora 1,000 yandoziva ndakatora iyo yanditomboziva ndotowabvunza kuti ndikuita ivo so mukave vanhu vaviri vanogarisana mukaita mbavha mezi muchibirana zvinhu zvenyu zvamukubirana handiti but by the end of the day hamuna chamunovaka $1,000 ndiwe vakatora varikutaura mari yakatora $5,500 so ndorapera usina kuenda kumapurisa ndo yakapera tichifamba tichienda kumba kwavo tichienda mwati tichifanira kuvabvunza muchirata sinoti ite zvakazanai otaona takaita mapurisa vamupayo togumeza kuti nyaya dzomazomaya mapurisa kwavari ivo ndaikumudza kuti dai mari akuitira izvakanaka chokwadi zvamufanira kuti kana muchienda kudaro toshanda nejehovha kutibatsira vatete baba mudiki vakakutaurira here nyaya ye5,000 ikutaura ini nyaya yemari yatoinzwa pano pese pavaindifonera vachiti tanzi twekoko tikupe gukuru havanobvura kumbudza zvemari vakangondiudza zvetaxi drive zvemari zvinhu toshamisira zvotaura ndaenda tovabvunza kuti kopamunimi mari kutudza makutora zvemari nhasi ko pataifonzana makati kuudza zvemari ndakabva ndabvunzaaatora mari 5,000 yaunzwa utora iri pai waidii kosi handongoziva ndechataxi drive ndonyaya vakaingoramba vachitsinda kuti ini hangu handichada nenyaya yekuti ndinonyaya kudai ati zvemari mari ndaunzwa ndamboinzwa mukuwacha uyo anozikanwa here mumusha pamini vanozikanwa mumusha saka yaenda tikanoro so mumina makamubvunza here kuti wakuda here kuti mukuwasha kana kuti baba mudiki avo munhu anozikanwa mumusha medu akauya akaroora mumusha nezvishoma zvaakanga ainazvo wakuita zvavamwe varume ndozvikomplainira apa ndekutoona pari kunangana nyaya dzechiuru ndakavabvunza mainini ndikatoti kana paine nhamba kana vamwe vasi vari kuti imi maidanana ezvinezvi ekoneti kungoenda vanovakumbira kuruka mapurisa vamhanari vanokuburitsira izvi maconversation amenda sei amaitaura zvokuda kuti maidanana hino kuti zvijeke but sematauro manje aizotona pamini vangu manje aitotaura kuti hainini hazvemukadzi handichatode mvura mashuro munongera zvekundimanikia saka ndakazonoti ndiramechipowo puresha futi kune wanguwo wezi wangu mainini vari kuredza kuti inimba yangu ndinoii asi murume ari richi hachada vakaita vana vangani une vana vangani ana akaita sei mukomana list yakashandiswa pakuroora riri ashindiwa mudare mwana yawo mukukora kumunhukadzi ngatobva padare
torwoneve ukama wacho damage rakabhatarwa here kumunharo rwozvasiya sinobvisa damage but kuona panosamba pakabudisa mari 600 atomaka katika munhu ane mhosva chinotanga chii vamuenda mberi chinotanga chii mhosva yekuti munhu akadhameja mwana wevanhu then tinganopinda here kunomubvisisa zvana musako chichichi iye asina kubhatara mhosva yake handimakuwa kana akabhatara damage abhatara damage aizviziva kuti damage imari yekuti nyange kuchiverengwa kuroora haiko handi haiko nyange ikawanda zvinenge haiko saka kana anyori ndaikushe ndipinde ndinobvisa zvakafanana narutambo nezvimwe zvandikuona so ini chanda ndichida baba vana Kwasha auya kwamuri akataura here nyaya yekuti ndatorwa mari yangu mukati taura zviri muneni baba Kwasha mataura akaita akatotaura mushure mekunge tamufonera achitoti ndichitokuta Kwasha kwakanaka iriko kwakanaka baba ikati ndakaona mhuri yangu yauya ikati Kwasha haatinyaya tusina basa baba tichaureko kuzodzisati nyaya yacho ikati aine ndakagara ndichatokufonera ndichiti ikuti mari yekuti ndikutsvaga no instruction and ukupa ekudari munobuda mudari matsamwa kana musina yatoa hazvitenderwi pasocial media apo vana vawanikwa vari mumadhari saka zvemari zviri kwatiri haana kunge achitaura kuti moni weshamwari wawaiudza nezvenhau yemari yakawanda mudaro kana vaisingaudze baba mwana wenyu zvinhu zvanditsamwisa chinyutu changu atora mari yangu yebasa pamwe pavanofonera vachitaura nezvendazvinda vaudza kuti akatakura mari yaakatakura tatomutatamburika chero patikaenda kuchinhare akatobvuma akataura ndepatikaenda kunyabhira tikamubvunza tikachidzosa drivers license nemari chitupa chemunhu akakwanisa kudzora zvinhu zviviri chete drivers license nechitupa asi mari haana kudzora nokuti maitaura kwazvisingatauriwi mari inodzorwa kumapurisa haatenderwi nemutemo wekutora chinhu chemunhu zvisinei kuti murume wako kana iwe murume wachona kutora mari yemukadzi hautenderwi kuitora kana asingadi kuti uitore
so imari ndoda kuibvisa mudare ine kwainofanira kutaura ndotinzwa vatete makataurirana mubvunzo kuti angangodzura haana ari kutaura zvekare kuti ndakatora 1000 ari but asina kutora ari kuti handina udii handina kutora saka idzodzo nyaya dzakadaro dzine vane unyanzvi hwekuzviitawo handiti toda kuti tiende pekuda kunorambana tinoda kuti tiende pekuti baba vazoziva zvipi vazotaura ivo kuti indinoda roora rangu handiti toona kuti roora ravanotaura apa raripi zvakuitwa nemataro but isusu hatisi pakuperekedzera nyaya yekuti tingonobvuma chete pekuti munhu anzi akanotora mari isingaripotwe kumapurisa mari yakawanda kudaro isusu sedare inoita akaona kuti no hapana nyaya yakadaro ungakuenduse vatou 5,000 imana muenda mberi muri mubizinesi adzimai vatora 5,100 chakuti 5,000 vati vatora honda pitu vaenda nayo vatora mari yepeturu vaenda nayo zvese kuti mari ibude saka kana dare raakunotarisa kuti munhu uyu ari kunorambirwa nyaya yekuti akatora mari yangu akazonotora chakati changu chisina action yakatorwa its criminal iyoyo saka dare rinobva ratarisisa nyaya manje ronoti no tingangonoraswa toshandiswa sedare kuperekedzera nyaya yevanhu yagara iripo iri kana $5 chaiyo haingatorwa handiti tinoramba kuti mari yamatora ndaida kuishandisa iyo yakawandisa saka haigone kuzoitwa nekarerei iyoyo nyaya yemari toda kuenda pekuti nhasi uri kubungei nenyaya yemukadzi iye mukadzi ari kubungei nenyaya yemba yake maybe ndonyaya yatingabati iwe mukadziwo kana wakatora mari dzosera mari kune zvakawanda zviri munyika tese tirikuzviona zvikuitika munhu ukatora chinhu chemunhu vakawanda vari kupedzisira vakushupika navo hatimwi mudzimai ka nemurume vakaberekerana vanhu hamugoni kuzofanana matinezi akadaro saka kana paine nyaya yekuti vakatora mari ngaite sei ingandikuda unotadzisa panapo ndikuona kuti nguva chakanga aroora kuona kuti akamira atatarika kuratidza kuti munhu akanga ane shungu mari dzipi currency ipi yaishanda magnesi akazvimira pane zvaakanga achakuva saka mukwasha kana adai akuudzai kuti mwana akuda nemari yakawanda kudaro aifanira kutongwa mari mudare remusha make kuti no kana watora mari yemunhu dzosera mari saka muri kuti ima haana kutaura mukwasha kana asina kutaura isu sedare tinomuudza kukuenda oita zvemari yake ari ikoko akuda kunoenda nebani hosva isiri yemari ndokuti mukadzi hatichati pane nyaya yabhaya koita nyaya yadii yataxi driver mune nyaya here yataxi driver yamaitaura pafona
Vakandichinja kugara kwatinogara munoda mataxi drive ndivo futi vanga vatiza vanditiza vandisiya ndega ndiri pamba panotsvaga imwe imba vakaenda ikoko saka ikoko unoda taxi driver ndivo futi vaitoti ndikavafonera ndoda kuenda kumbo ndichitsvaga nhamba dzeshe dzataxi driver saka taxi driver waenda imuziva kubvira kudhara kwataimbogara saka ndakatongomuna mumwe musi andatora nhamba dzake andatanga kutaura naye saka chikazoitika ndechekuti kwataigara landlord akafa saka musi wacho madzadzi tori kuma9 ndikanzwa kuti kwafiwa ndozvaaindibvunza kuti ndikuenda here kunhamo ndakapindura saka baba vakandiona ndichita sei ndichitaura naye wabva watoti unoita sei munodanana mutwaitama taxi driver munhu anomirira kupuwa basa nemi handiti toda kuti muone kuti maronda anouya sei zvinouraya dzimba zvii zvine zvakupambasi hapana nyaya yekudanana yamakanga muchitaura but munhu ari kunobvunza zvaari kubvunza hazvinei naye pamunhu hatidi mapora hazvinei naye pamunhu nekuti landlord wenyu apa iye taxi driver wamunotopa basa haangakubvunzeki mukuenda for what purpose handii mapora tinoda kungoti zvimwe zvinhu zvinofanira kunge zvichitaurika hamaifanirwa kuzoramba nefoni iyo handina kuramba nefoni ndakazovati ifoni vakairamba ivo zvavanenge vachinja musi wachinototonge vada kundivhundutsira kunge vada kutondirova ndakatozovati ifoni but vakabva variramba foni yacho ndaiita sei ivo varamba foni chitova honai mameseji acho vakaramba varume ndisu handii kana asingachade mukadzi ane maminimini akawanda anenge achishandisa anenge achiita but chandokurudzirai regai kugarisana pamusha musingadanani nozvinto zvanoda kutaura regai kutsvaga tumwe tunhu kuda kutanga kuti tuperekedzere nyaya yekurambana kwevanhu aiwa kana ndisingachade mukadzi handichada handiti kwete kuti nditore kuti wazondidai watora mari yangu wazoita sei zvikazodini yetaxi driver yebhaya aiwa kweiwewo pauri kumbotiza pamba pacho zviri kutorwa nemukadzi chokwadi wakasiya pamba uchienda munogara kumwe kwakoyo handina kusiya mukachinoda pamudenga tati nenyaya dzinonesa kundoka hachitambei panapa ndakanotsvaga imba ndakatora ngoti anogara nekuti mukadzi akatanga kutaura hanyarari izvona saka ndainodoti inekanakanotanga zvaanga achitaura saka ndinozobuda pandobuda yangoda andatiza mumusha manotsvaga imwe imba nokuti mukadzi akataura hanyarari andakatsagira imwe imba ndandaine kuti kunesana kwedu handizvi vanhu vomanezidhiresa mwarase vakunzwa chese chimonesa nevhidhei saka munopedzera vasina chimiro munzvimbo nekuti mune muchimonesa nevhidhei chinotsara kunidzidzo vacho vachiteerwa chidiva chidii dzimwe nyaya dzinenge dzichibira kupi iko manedzidzo manedzidzo vada rega tichinja tichidzigare kupi pausina vanhu vakawanda so nasvokuti tine mavemukari hanzi yakakupa foni yachona iyi paakazondipa foni anga mangwana acho yaisina mameseji ataxi driver waitaura pasana meseji 1 yakanzi okay mameseji akadzitwa kusura meseji akadzitwa kuzasi ake acho akapindura acho ebvudo rekurufu anga asipo avakuti 1 meseji ekunzi okay ndo mameseji ako ndakanamba dzetaxi driver namba dzataxi driver dzadziri kana munhu ukakuudza mukadzi chipano nhamba yake nenhamba yemunhu wautaura handiti woiita kwekonekta kutaura navateta ndiri kudawo mwedzi waDhisemba kusvika nhasi wenhamba iyi neiyi maconversation avo ndiri kuda nhamba iyi kubva January 15 kusvika patiri nhasi nhamba iyi neiyi woita print out wokupurintirai handiti hakuna chitsotsi pakudanana pafoni hakuna chitsotsi pakudanana pafoni chandikaramba inini kundipinza basa rekuti tinotsvaga kuikoneti
iye foni yacho yanga iri pangwadza ndati ndokunywa pameseji pameseji ari pameseji oramba manefona yacho nguva iyo ozondiwa meseji adhikitire akunipa kuti basa dai uriwe waimupa here yako foni iwe yako foni ngaitore ukamupa mukadzi for only 5 minutes ainayo yositu aitombokutora auright mambo yekuwa musoro ishi handitozive password yavo ina handitoizive vakutolinyepera handitoizive zvachose imbada nadzimai vangu shumba handiti chandipedza kutsanangura ndechekuti vanhu munondizo tiri vanhu vakaita sei paevhuri 5 varume tanga nevari munhu avo 5 vari munhu zvichida 1 pa5 ndiye anotomboti oifonesai fonai zvenyu kwamuda kufona 5 handiti kana ichigariswa mumba mai vakadai inenge yakaitosoka filibirwa so chinhu chatinochengetedza inhingiri kuti ringamarike nekuita sese but ndinonenge rakanzi twi handiti ini chandanichikumbira ndechekuti baba patinopinda munyaya dzevanhu hatiperekedzere imba isipo mwana akakosha muinaye mwana wanyu wenyu handiti mukadya nhopi negogo pamba penyu iye anofanira kudyawo nhopi negogo pamba penyu akagara zvakanaka pamba pababa wavo handiti fane kuti angadye twumuta kunanzva tuchii ari mujeri hazvishande kudzosera mwana kuti dzokera ikoko kwaasingadiwe anonogumira munzira vana vatiinawo mazuva anaya anoguma munzira baba kureva kuti havachatondida ka ndinofanirwa kutoenda chete kumurume murume ari kumutaura enda kumba kwenyu hamuna kupisa musha ari kutaura wani ndakamutaura enda hamuna kupisa musha asi kuvanza kuita peru kumana saka isusu zvatinoshanda tichiita tinoshanda nenzira mbiri dzemaroero munhu kana asina kubvisa rusambo kwavatezvana akapedza haana kuroora rugaba ururapo dhameji iyi hapana paakaramba zvamakamuchara handi saka kana taakuenda dhameji mwana akatodhamejwa dhameji rana rikachadwa pano anofanira kuribhadhara haurambe mwana wemunhu wakakanganisa achidzokera usina kubhadhara mhosva yawakanzibhadhara ukakumbira kuti atombomisa tozodaita unobhadhara ndo mutemo handi tochienda kumadanho ekuti bhadhara mombe bhadhara rutsapo bhadhara chii hatisisiko ikoko akuroora mukadzi wakaramba handi tasiyana nako kuti apo pakakanganiswa munhu akakanganiswa munhu veto chinotarisa mwana akanoberekwa mwana chii mwana musikana here mwana mukomana here mukomana imombe obhadhara mombe plus chi damage rake handiti motora mwana wenyu dare ndiye munyaya kwete sekuru vaya dare redu rino ndiye munyaya isu tobva tati damage ramakawirirana iri hatina kuti rinouya riini mombe yekuroora mwana wako mukomana uya inouya riini handiti
iye ndiye otuudza. Imotora mwana muenda naye kumpata, otora midziyo yake. Kana vaine zvimwe zvinhu zvakakura zvavakashanda vari vose, hazviitwe nezvo. Handiti vakuenda kusimuka. Tinemba here, tine motikari here, tine chini zvatakatenga. Ini tiripo sevetibaiwa tinokurema izvozvo, but hazviitwe nedare rani redizvo. Nokuti zvinhu izvozvo redu dare harishenye propati yevanhu, asi tinoperekedzera kuti aiwa munhu haabviswe mumusha asina kupiwa zvinhu zvake. Handiti right, apiwa zvinhu zvake. Pane zvinhu zvekuti kana tikati mukadzi ngaarongedze zvinhu zvake, handitombonomira kunotarisa kuti zvichida vangazotora nezvavo. Aiwa stobvu kana iripo ipiwa tine mukadzi, rupasa kana ruripo mupedha zvisinei wakanaka zvinenge tine wake kana akambourarira. Izvozvo hatiudzire munhu. Kitchen unit, haungamire pakitchen unit uchiti siya kitchen unit aiwa. Kana munhu abvuma kuti right mukadzi handichada kuronda pamukadzi ndapagukuro mukadzi anorongedza zvinhu zvake, otora zvinhu zvake odi oenda. But pane maassets asingakwanisike kuti vanhu chida vakataurirana vakaurirana, vanenge vaakunetsana. Kana pakaita imba, mukadzi anoti handiendi ndisiya imba yangu yandararama, hondo yadii, motikari takatenga tese. Handiti kana motikari ine vhalu ye3,000, 1,500 o ndakuita buy out pamota. Ipa kana iri ye20,000, 10,000 o ndakuita buy out pachipamba. Ndomutengo zvaunotaura. Isusu manje kuti tigone izvozvo hatizvigoni, zvine nyanzvi magweta anoita chii izvozvo. Saka pedu ndeperoora kuti mukwasha ari kutaura kuti ini zvemukadzi ayo, kuti pane dhameji riripo ngaabhadhare. Nemombe kuroora mwana uyo mukadzi uyu musikana uyu mwana waakabereka, handiti ngaabhadhare. To ignore list. Pana patogara nemukwasha asingachade munhu, bvisa matiketi ake zvaunga usina kubvisa, bvisa takazodai. Mukwasha paanenge akagara muchiri kuwirirana naye kudai. Ini handigone kugara wakagara nemwana wangu usina kudya pfungwa yemwana wangu. Ndauya mukwasha, ndiri kuda musidzana wangu. Baba, izvi hapana chadii, ndiri hanza kudzora zvii. Ndikaita 2 months, 3 months, ndenda kutozikanwa kuti ava havabatire chavo. Ndiri kutaura pfuma yemwana wangu. Handiti chirambe kuzoitwa izvi. Munoreswa mapepa aya nevanhu ava, mozosara makaanyora, hazvitenderwi nechivanhu chenu. So mombe yeumai haitaurwe uchida usingadi. Kana wakabereka chete nemwana womunhu unoibhadhara. Handiti saka ndinoda kuti titaure nemurume uyu mudare ndiwane mapedzesero anoita nyaya yake. Taura ino garis kuti kwasha anshore apinde ndani ini ndindakarura mushamaki nyaya dzaitogondinga kupangu naitogouya ega nyaya idzidzi achindishora. Musi ndakamuona akagara mumasupa mangu kugwa nevana kuti kwasha inyauye kupangu, ndokusvika akagara mupamuya ndomuhoresa mushomusha. Ndakati kwakanaka here baba, dzavo pakwakanaka ndauya kuzosiya mwana wedu. Ndikati unomusiya nenhau yei ndiri kwasha handitambi mapepa abiri
mwana wenyu apaabheka anozotapirwa nemwana yakozozoona kubvaruka kuheki zvati zvimwe zvacho sababa hazvikwanisi kukutaurira nyaya dzekupetu ati wewe unotadza kutaurira atete vanohanzvadzi yangu ndokwawakatorera mwana wangu kuna atete vake wakatadza sei kusvika ikoko zvikanzi atete vanondituka vanondiparidzira nyaya yemumbi vheki kwavanogara ikoko tikati saka iwe waona zvakakodzera kuti uye undudzi nyaya dzakadaro henyi satezvara vako akati handatoona zvakakodzera kuti munditsurire chi mwana wenyu ini ndakagara naadzimai vangu ndokukumbira kwaari zvikati mukwacha unoona zvakadai unoshumisa mwana nyaya idzi inyaya dzekuti munokwanisa muchikurukurirana muchitaurirana semba menyu kana mwana wedu ari akukanganisa ndikatimutsure tikati naiwo merini zvikutaurwa nemurume wako izvi ndizvo here ndakati aiwa inini mwana ndindomupinura gedho mwana anozochemera mupabheki semwana kumhanyira kutora zvinenge mune zvikafu zvinenge zvirimo tobva vatotaurirana ipapo tatochinja nyaya mukwasha wangu vatsukira vakuwirirana nemukadzi wake saka zvinozoitika nezvekuti mukwasha wangu ine anondizvidza anogara achitonifonera iye achindiudza nyaya dzake dzemumba make inge ndiri atete nhasi uno andikwirira dare inini saka ipapo handioni kushora kwakaita sei kuti anondikwirira dare inini sati zvaro saka mino dare ipapo pachivanhu chedu tinofakutikose kuenda kuna baba vanhu vatinzi baba vanhu munozivana makanoroora mwana uyu achipisa zvese zvirikuona pana makazviziva kumai vari mai vari mai vake makaita mwana uyu namai ava takatotova nemhuri hamina inohurira mai vavo vatazopara ino saka mai varikunokuti saka vana vari kunokunamai so vana ndamisirite havasi kutungamirwa semhuri hapana baba hapana mai vari kuranga nekurayira vana vavo kuti vapamurwa hakuna mwana asingazivi kuti vanangadzora ndenga dzinobata akauya saka ndokutaurira kuti ndoparikubvazviti so kuti tikubvunzei kuti mwana paanonoroora kudai madaka yenyu imi nemadzimai enyu amune mucharambana nawo ano hatiri maona patinenge takutarisa kuti mwana uya mamuona kuti kwaakuenda nako zvinove zvinhu zviriho kurambana hadiki kuti mutaure izvozvo kurambana hakuna vanhu vangarambane vasina dambudziko patikaparadzana ndepakaparadzana pamakaparadzana ndopakapera dambudziko asi muchirambana muchisiya vana vachizotandazika zvekuita handina kusiya vana ndakachengeta makachengeta vana inzwai baba handidi kutaura nemi zvakanyanya makasiya mudzimai nevana vana ava pavakuenda nhasi uno achinoroora mukadzi wake ima hamuzvizive sababa wako akakuudzai munhu paanouya ndoda kunoroora ndinofanira kuuya kugara pasi nababa vangu baba vangu ndovo ndipa munhu wandinonoroora ndiinaye anobva mumusha mangu ndokuti vanhu ngaito handiti hazvisiri dzore mutavo ndauraona masangana neimwe nyaya yakaomarukupanana chi baba vakaparadza uya akuparadza nemwana wakachaparadza yes saka pana kwatiri kuenda nyaya yako chamwana achiona sekutaura wairikuitozo inenge yakutora majekiseni
ulingo wakatorera zvakaita baba wakatora uri kwazina mai mwana wako wayabuda muno uda kuita family yevanhu vana vanodya mhatso kwete chakamira mwana wangu anodoa basi aiwa munoramba ndimuyadziganamai aiwa akauya basi baba mwana akazonosvika pakuroora musipo musingazivi kuti mazuna tari mwana wenyu muroora makambomuona here kangani akauya mwana ane makore mangani chete 3 years chete singado titaure nyaya dzakadaro asi hatizosiya tisina kutaura nyaya dzakadaro nekutapezii ngatiregei kupa zvinhu zvakashata ngatikupei nyaya ndandichitaura nemukomana wenyu ndekuti ari kuisa nyaya yekuti ndakatorerwa 4,500 yotorwa kugara sokuti ndipei 5,000 yangu kai kumukadzi akupei mari saka ipapo ndapatarisa ndikaona kuti aiwe zvandingashandi nazvo enda kumapurisa unomhanya handiti chiri kunoenda pekuti mukwasha vatezva munoona patinoudzwa nyaya kuti mwana wavo atora 5,000 yemurume aenda nayo mumusha mababa raiti baba ava uyo atsamwa kuti mukadzi andichata nokuti atora zvinhu zvavo avo vobva vati tiri kuda pfuma yese ndosaka takati vasungise vauye paa handimunozinzwa baba muna ndikasanangura nyaya yake haana kuya achitada kusungusai takataiwa ngatidedzei baba vauye paa kuti ichokwadi here choungatauri kuti mwana wavatora 5,000 wongodai wozoti baba vacho dai vazoziva kuti mwana wavatora 5,000 vangati ndipe pfuma yangu yese kuti hazviite saka ndisu tazochikudedzai kudare kwete mukwasha handiti mapawa samoniyo nderekudedza munhu inhume yedu isu yekukudedzai kuti uyai muzonzwa zviri kumwe nyaya yevana vari voga natete wavo natete avo ivo tete imi makambotaura here nevava sana tete hamuna dare mumusha semo harimo ava nevavo mashamwari avo vari kunguma vari kumukadzi paita problem avo 2 ava navo vobatana kuona senyaya yevazukuru avo nyaya yababa mudiki avo nyaya yakazvidai vachitaura navanhu vangani vaviri vabva ipapo vobuda nezvavabuda nazvo ngatidedzei vana handiti moyadedza makutaura navo 5,100 enda kumapurisa tiri kuda mari listi rakoyo rekuroora riri ku inonotora ritori ndoda kuti akupei dhameji renyu oroora mwana wake kana ati mudzimai haachada imi mogara makadai ndinofanira kupeta maoko makadai motarisa nyaya iyi moiona kuti iri kuenda kuti handi munoitarisa moiona kuti iri kuenda kuti munoiona kwairi kuchienda mukaenda kumatex drive vakaungana tumota tukazara paya patumota twavanenge vachishandira kwehoko zvinenge zvichitaurwa paya hamuzvioni kuti tiri kubva kuti tichiendepi handiti mapano inini handizoda mukazomuona auya padara pari ega vamwe vasara kumotikari dzavo umwe neumwe ndopanongakuona kuti hapana kumira asi pavanenge vakaungana mukangoona vanhu vanoshanda muti maassociation itokomanje vakaungana vachidii hakuna vana baba vanenge vachivaka vanhu havadzorani zvakafanana nevamabhaya embenhinga egolda
mumatunhu medu masatani vanhu vese ava havana kunaka. Saka vanenge vachida kutsurwa nevabereki vavo. Kutsurwa nechi wakarerwa iwo wako mwana utotarirwe nani 82 years vati 2 3 years watoroora mukadzi watobereka mwana 3 years hauchatoda mukadzi watoda utonotora umwe mangwana anotori neumwe izvozvo zviso anokuronga achitori nevana kana mwana. Hapana kwatiri kuenda senyika, hakuna kwatiri kuenda sevanhu ukazvitarisa. Saka zvinonzwisa tsitsi zvinhu zvakadaro. Chandiri kuda palisti ramunoona ndiri kuti ngariuye zvinoda kuti ngambonuudza dhameji yake iri papepa pake nedhameji riri panapo totogirana mutongo patara dhameji rinoya rini nemupe yake. Hapachashanda ana sekuru vanyaya vaya vanotoenda kuna baba, kuenda kuna baba kumwana womunhu, kuna baba kunodii? Handiti kutanangira vanhu ikoko. Muziya kwauno nyaya inobvira pamuchini akupa cheya munhu asingafani kusvichira mutawerekaripoisi ipa makadhererwa baba kusakomureza maimita bhosi wenyu nokuti yadirira chinokuona iye ari mukwacho haana kuziva kuti mwana kurasika naibvisa yangu vana ava tinenge tichiti mwana wangu wabereka mwana musikana wabereka mwana mukomana parinonouya manje anenge achihwarara manje ozvisumudza musoro radii rawanda panoutiwa cheya handiti makwa yes zvinondomurasira kupi pakaoma panhu apa handiti makwa. Saka maiona vana sekuru vedu vachikura vaive netribalism yekuti vaitodeedza kuti vaizvivasvika mumusha mani imbwa dzakutodeedzwa mapfuma akutobatwa kuti ava vamhanye mumusha vazive kuti hapasvikwe kuti pano atizvibona ndo zvakanga zviri. Saka iye zvino aiona zvinhu zvasununguka kumunhu wese mapo.